tiverengerwe pabhuku ya1 John verse 29. 1 John 1 verse 29. We are to one of our board member. John 1 verse 29. The next day John saw Jesus coming toward him and said, "Here is the Lamb of God, who takes away the sin of the world." Ndiverengerewo theme scripture yedu nekurumidza kana maipedza modzokorora futi. Luke 4 verse 18. The Spirit of the Lord is on me, because he has anointed me to preach good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom to the captives and recovery of sight to the blind, to set free the oppressed. All right. To proclaim the year of the Lord's favor. All right. John 1 verse 29. John 1. Okay, 1 John 1. No, John the gospel writer, not John. 1 John. Okay. John the gospel writer. Okay. John. Sorry. Verse 29. Regai ndiverenge ndofunga rangu riri quicker. Okay. Okay. Ava mangwanani vakaona Jesu achiuya kwaari akati, "Tarirai gwayana." Ndiyoyo. Okay. Ava mangwanani akaona Jesu achiuya kwaari akati, "Tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika." Tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Mwari varopafadze vaverengi veevhangeri. The next day John saw Jesus coming toward him, and he said, "Here is the Lamb of the Lord, of God, who takes away the sin of the world." John na Luke ma version akasiyana, but kuna Luke anoreporta Jesu achirova the proclamation ari ega. Luke Jesus repeated the words in Isaiah. However, kuna John, ukaverenga this John achitanga anotaura zvekubhabhatidzwa kwaJesu. Jesu achipedza kubhabhatidzwa, immediately according to John anoenda muwilderness onoedzwa. Paari kudzoka after 40 days and 40 nights, John akuti, the next day John saw Jesus akati, "This is the lamb that takes away the sin of the world." Kureva kuti according to John, chivi chenyika ndo chaikonzera captivity. Zvivi zvenyika ndo zvaikonzera kuti vanhu vave nemabroken hearted. Zvivi zvenyika ndo zvaikonzera kuti vanhu ndo panokonzeresa kuti vanhu vave save nemufaro. Kuna Luke ari kuti the oppressed, the poor, the captives. Kuna John ari kungoti everything was oppressed by sin. Ndoda kudzoka panyaya yemurevereri tigonamatira tigowana nguva yekunamata tigoenda kumberi. What does it mean to say he takes away the sin of the world? What does it mean? And what did John try to mean? Chekutanga, take away the guilt of sin
through his death to vacate judgment and the curse which were upon men. Saka paari kunzi to take away the sin of the world. Chekutanga ndechekuti nyika yaive ne-guilt conscience yekutadza. Munhu wese paanoita chivi, chinhu chinokukuvadza i-guilt conscience. Mumwe munhu obva atadza kunzwisisa kuti guilt conscience chii. Wakambosvikirwa here uchireva munhu wozorealize kuti aripo. Ndiani akambopindawo paka awkward situation kakadaro. Unenge uchifunga kuti haamo. Uya ita anonyima. Vanhu manje havadairi kana zvakadaro. Unongoona kuti chikwata chiri padhuze newe hachisi kukopareta newe. Paunozoti kumuona so aripo ndopaunopo panomboita kamwe karunyararo so kanoitika ipapo. After that kana paine tea vamwe vese vanomedza yavo, iwe unoremerwa nekupedza kapu. Kunyange vaimbomwa 5 zuva iroro huro yako inoramba kutora tea. Aiva bati vanhu musadenyi kuzviita vatsvene pamberi paMwari. Hapana here akambosangana neka-incident kakadaro. Wakafarisa so uchitaura munhu usikuziva kuti aripo. Kana kungosvikirwa so ungozoona asvika. Ka-guilt conscience. Pane guilt conscience inouya nechivi. Anogona kusakubvunza, anogona kusakomenta, but mauri munosara muchizvibvunza kuti why did I do that? Saka pari kunzi he takes away the sin of the world. Jesu pavari kuuya kunobvisa guilt conscience. Ukaita chivi, ukakanganisa, pane pamwe kuremerwa kwaunosara uinako. Jesu vari kunzi pavanouya vanokupa a clear conscience, vanokupa a starting time yekutangidzazve vachibvisa kuremerwa kunokonzerwa nechivi. Uye vanokuti kana vazopedza vanobva vabvisa that depression yekuti uchifile kuti what am I going to go through, that thing inokubvisa guilt conscience yokubvisa that feeling yekuti I'll be judged. Ndo mashandiro anoita taking away the sin of the world. When he also, the other thing is, it takes away the power of sin through his grace. Jesu vakauya kunobvisa chivi through his grace, so that it shall not have dominion. The power of sin was made lighter through the coming of Jesus. Kureva kuti chivi chaive nesimba. Kune vanhu vaive kuti vakauraiva vanhu, kune mweya wekuuraya, wakaba, wakaita zvakati. That power of sin, that judgment of sin, yekuti nekuti ndakaita zvakati saka ndinoita madzikirira manheru. Kana Jesu vauya nenyasha dzavo vanobvisa simba rechivi, nekuti chivi hachicharivheseki, chakatoitwa kare. But vanobvisa simba nekesi inouya nechivi. Ndosaka uchizonzwa Bhaibheri richiti mazuva ekusaziva ndakakukanganwira, handina kumadzima ndakakukanganwira, handina kuabvisa asi ndakakukanganwira. Saka when Jesus came, according to John, he takes away the power of sin. Kune munhu andiri kutaura naye handiri kuona kuti zviri kumeka sense. Then tichiri ipapo, that dominion of sin has been taken. In which way? How does Jesus do it? He becomes a mediator, like a reconciliator, someone who brings reconciliation from you being a sinner na Mwari being God. Saka pana Mwari vakachena nemunhu ane chivi. Jesus, he takes away the sin of the world. He becomes the middleman. Kune mwe munhu atadza kunzwisa kuti ndiri kuti chii. Do you know how we live in Africa? Mwana wenyu akakutizai kumba aita musikanzwa akasvikira kwamufundisi acharoveka here? Even baba chaivo akasvikira kwamufundisi, baba ndine nyaya dzangu kumba uko,
ukanzwa baba mufundisi wako kuti aimbosvikai kuno, wosvika ona shasha yakagara zvayo ikoko, unotoziva kuti pane nyaya, pane yatakubvunzwa panapa. Vanga vachizoti zvakati. Even ukapunyaira nehasha dzinengei, pane principle yakaitwa. Saka isusu kana tiine zvivi, if we repent and go to the Lord with a sincere heart, shamu yaifanira kutirova, inobviswa dominion. Why? Paita murevereri atakura kutukwa, atakura zvinorema, amira pamukaha. Tichiritesa. Alright, hande 50 pamberi. He washes away our sins neropa kudhara kwaiuraiwa mbudzi, kwete kuchirungu chete, nekuvanhu vatema maiti kana maakupira maifanira kupira paine mhuka inouraiwa, amupire pasingadeuke ropa. But Jesu paari kuuya ari kuunza permanent blood that is continually washing our sins. Jesu haana kupora ari panyika, anotovaratidza mavanga, kureva kuti akakwira kudenga nemavanga ekuroverwa. Saka pamwe pacho paanenge akuratidza, akurayira the Trinity yaakuda kupanisha munhu, ropa raJesu richiriko kudenga rakatimiririra, but grace yakasara panyika. Kureva kuti kudenga kune ropa rinoramba richitaura zviri dani, panyika pane nyasha dzinokonekta kuropa rakagara kurudyi rwababa, mavanga kurudyi rwababa pamaoko, nyasha panyika. Saka pane connection panyasha dziri panyika nemavanga ari pamaoko kurudyi rwababa. Amen and amen. Saka simba remukristu kuti akarovererwa. You see, Jesus is continually in intercession. His blood is in heaven, and his continual influence of grace is on earth. Pane continuation ye grace. How does God work from generation to generation? Pakati pedu isusu sevanhu, pakati pedu kubva pamazuva a John the Baptist, even before John the Baptist in the Old Testament, pakati pedu Mwari vanomisikidza umwe munhu ane connection yekunamatira dzako. Mira unzwe manje apa pakubuda revelation yakanyanya. Paul aiporesa vanhu, but unonzwa achinzi I've got pain in my marrow that I cannot overcome. Haana kupiwa simba rekubvisa pain iri maari, but anga akapiwa simba rekuporesa as an intercessor. Wozotarisa murume anonzi Moses, Mwari havana kubvisa kukakama paari, aitova nesimba rekureverera vaIsraeri kusvika pakufa kwematangwe, kuuya kwehwiza, kuuya kwematatya, but yake iye yekukakama aisagona kuigadzirisa. Why? Paari panga pakaiswa simba rekuva murevereri. Why? Murevereri anotakura nyaya dzevanhu, ene intercessor. Munhu anonzi intercessor kana kuti a prophet or a pastor or a father ane simba rekuva murevereri pamberi paMwari. Kureva kuti kune dzimwe nyaya dzisingadi prayer yako, dzinoda mutakuri wemhosva. Muri kudzanya pamwe pachoka makambozviona here kuti the life yatinorarama inoita exception of the Bible. Kuti ukanga uri lawyer, haugoni kunomira mukoti uchizvireverera. Panoda munhu anomira achizvikureverera. Kureva kuti patiri kukunyengeterera mangwanani ano, pandiri kuti ndiri kuda kukunamatira samufundisi, umwe munhu ari kufunga kuti why do he have to pray for the church? One of the responsibility ramufundisi, and what you may not understand ukashandisa zvepanyama, ndere kuti Mwari anongonotoisa simba mandiri rekutakura nyaya yako ichinzikwa, yangu isati yanzikwa. Why? Ndiri pabasa
it's not according to will. It's according to the will of God. Why? He wants to do things on earth. And ane vamwe vaanopa simba kana mwaka wacho wadi wakwana. Unoziva kuti Jesu chaiye mwanakomana waMwari anoita give in, kurovererwa, simba ainaro. Why? He had to do it for others. He had to do it for someone. Ndine hama yandainamata nayo akandifonera zvikanzi, baba, pane munhu adzingwa basa pabasa pangu, saka ndanzi ndiuye. Vataura mari yekuma-8 chakutuku yaipiwa murungu anga adzingwa. Zvikanzi ini nemukadzi wangu tiri kumuka makuseni tichinamata every 12 o'clock, baba tiri kumuka. Nhasi taakunosaina. Ndikati mufa muende nenyasha, because haasi kukumbira prayer, ari kundisuma. Ukati ndakudya toti idyai because chikafu ndechenyu. Akazoti asvika ikoko, asvika ikoko vanhu vaakutaura naye, asvika ikoko mapepa ake anawo, abva apiwa contract, zvikanzi sainai munhu waMwari. Kunoivhura kudai yakanyorwa 21. Father, pastor, it can't be. Pastor, it can't be. Ndandatotsvaga mota nemba yekugara, maida ndatovaudza. Ndakaramba ndakanyara, sikati pastor hamusi kundinzwa here. Ndikati sekundisuma kwawakaita ndakachateerera. Sekungondisuma kwawakaita kuti muri kumuka muchinamata manheru, tichiri mumweya umwe chete wekuteerera. Sekundisuma kwamakaita pakutanga tiri pamweya umwe chete wekuteerera. Zvaaida murume uyu aifana kuuya kuti, baba, taurai izwi ndiende kwandinofana kuenda. Iye akawa overconfident pamunamato wake. That's why mchizo wa Bible tichizoimba tichi, ndinamatire ndigokunamatirawo. That's why mchizoona pasi pamwe pacho vamasuka vachimira vachiti ngatinamatire munhu waMwari. Pane dzimwe hondo dzausingatakuri uri wega, dzinotakurwawo nevamwe muprayer. Pane vamwe vanhu vekuti vakanamata vanonzikwa. Denga rine vamwe varakamisikizira kunzikwa. Munoziva here kuti pakaita munhu waMwari chaiye kana munhu anonzikwa, vamwe vacho havasi vafundisi, angori nenyasha dzekunzikwa, so anenge angori neintercessor, so angori nenyasha dzekunzikwa nedenga. Unoziva kuti kana usina nyasha unogona kurara usiku hwese uchidzinga dhimoni, ariendi. Kwazongosvika akazvigadzirira, kungosvika kumuona sokuti muzita raJesu, munozvibvunza kuti ranga riripo here kana kuti rari chinyepera. Why? Zvimwe zvinhu zvinoitwa certain levels enyasha. Nyasha dzevanhu hadzifanani. Umwe munhu ari kundibvunza kuti pastor, nguva yaifamba nhasi ndatonamatira vanhu vese. Why? Ndakaona kuti gore rino ndakatora nguva yakarebesa ndisina kunamatira vanhu. Ende gore rino ndo gore randaviga vanhu vakawanda. Mimwe minamati yatinoita inoita seisina basa kana tichiita, but ine zvainoreva munzvimbo dzemweya. Ndaitaura nana baba vari pano ndichiti agree in the spirit so that it manifests in the physical. Vana baba nana mai vane vana, namatirai vana venyu. Pavacharoorwa nekuroora hazvisi kuitika natural. Tati chitaura makuseni namaimfundisi vachiti batsiraiwo nhingi. Ndikati mama, uyu handisi kukwanisa kumubatsira uyu. Paakaroorwa nemunhu uyu anga asina meso here. Vakomana nevasikana ndisimudzirewo ruoko pauri. Munhu wauri kudanana naye ka, Mwari ngaakupewo nyasha urege kuroora mhepo. Vamwe vachiroora vanhu younorora mhepo, vamwe vachiroorwa nevanhu younorora mudzimu. Mwari ngaakubatsire. Zuva raunorora uchiti munhu haana mudzimai wake, iwe waroora 9. Ndaroorwawo nemurume apa uri kuroorwa nana sekuru 7 wakamubereka. Ndopaunoti munhu achiuya kuti andongogara ndakaneta, une varume 9. Chaitika chii? Pane chinhu chinonzi prayer. You don't find a woman and bring to pastor. We pray before we find.
pandiri kukunyengeterera mangwana masikati ano ndokunga achiri mangwanani, andina zvizhinji zvandida kuita. I just want to intercede for you. I want to pray for you so that the Lord may protect you. Pamwe pandiri kukumbira kukunyengeterera ka apana pamwe mweya mutsvene. Remember kuti I've been trying to pray for you. I wanted to do it last week. Ndikanzwa kuneta kuti I know I'm not in the right frame. Mnasi manheru kekutanga ina handite madzikirira. Ndakurara ndakanyora mudhayari mangu kuti I am praying for everyone. God give me power. Manheru ndanetseka nekurara. 5 o'clock ndandamuka ini ndakarara kuma past 2. Ndichinzwa mavoices achitaura kuti ningi usamunamatire, ningi hauyi kuchechi, ningi usamubate musoro. Vamwe mai vatondisira message vakati zizi riri pamba pangu. Zizi chairo. Iwawo kana takunamatira vanhu uyai pandiri. Zizi panangotanga kuti mangwana chechi ngaisunungurwe, mweya werufu handichadi futi kumira pachitunha gore risati rapera. Ndipo unotanga kuona mazizi, ndipo unotanga kuona. Munoziva kuti chinonzi mufundisi haisi pulpit. Chinonzi mufundisi hakusi kupiwa birthday gift. Kukunda hondo dziri kuseri, kwete dziri papulpiti. Kukunda hondo dziri kuseri ndo chinonzi mufundisi. Chinonzi mufundisi hakusi kupfeka sutu, nekuti munhu wese anogona kupfeka chisutu. Pane dzimwe hondo dziri kuseri. Nhumbu ngadzirwirwe dzirege kuita miscarriages. Vana ngavarwirwe varege kufa vari vadiki. Mamereji ngaarwirwe arege kuparara. Vanhu ngavarege kuita accident. Pakati pedu panofanira kuva nemurevereri. Pakati pedu panofanira kuva neburden bearer anotakura zvinorema. Ende zvazviwaniki kuchechi chete. Dzokerai kufamily setup. Muone kuti do you put same effort. Kuna anotakura vamwe. Can I repeat this? Kuna anotakura vamwe. Nanchitaridza hangu kukembea na baba. Kuna mwe unongochiona kuti ari busy. Asi hauzi kuti ari busy nei. Haachabatana kangotenderera. Iyi nyaya ndiri kuti murevereri kai. Kune munhu anofanira kuzviziva kuti patiri kukuturikai maoko hapana magic yatiri kuita. But denga rakatitendera kuti patinokuturikai maoko kune dzimwe hondo dzamusingafani kuona nemeso kana kunzwa nemazine kana kunzwa nenzeve dzinofana kungoenda usina kuzvinzwa. Mwari vanongokurwira. He takes away. Kune mumwe munhu kuti anogara pakonjeni. The power of him coming, he takes away the burden. Kuna anoreverera. Murevereri vedu tikati hatitadzi tiri varevi nenhema, but pane patinofanira kurevererwa. Inini up to now I still feel bad. Pane mumwe munhu wandakanyatsotombotaura namaimufundisi kati hande tinoona munhu every day ndaifunga unomuona, but mwoyo wangu waingoti haakandidadira. Ndogara ndikafunga unomuona ndozwa kuti haakandidadira. Zveshuwa akambondibata nekuseri kweroho. But mwoyo wangu waizvipa mhosva kuti I want to pray for this person. But mumwe murangaro waiti kwaakasandivhurira gate. Muri kunzandera. But zvakazoitika kwaari nanhasi ndinongorire murangariro kuti dai ndakaenda ndikamuturika ruoko. Kune dzimwe hondo dzekuti tikaturika maoko Satani ane nzeve. Kana tazopfekwa nesimba rekureverera, pane dzimwe hondo dzinozotadza kurarama. Pane dzimwe mhiko dzinozotadza kuva nesimba. Unoziva kuti kuuya kuchechi pambacho hakuna sense. It doesn't make sense to a normal person. Why do you go to church? Haazive. Ndainamatira imwe hama nezuro yandaida kuti ibhadharwe mari yayo yakawanda. Anga aine mapepa ake handizi kuti ari munhu here kwandana kuuya. Aundipa mapepa ake kuti endai nawo kumba. Ndakamatora nekuti ndaida kuti atende kuti zvinoitwa. But inini I don't need papers. Ndikakuudza kuti enda, it's fine. Kana tatongobvumirana kuti tiri kuenda toenda. Kana tati zvinoita zvinodi zvinoita. Ende ndakabva palevel yekuswera ndichitaura nendimi kana ndaratidza. Takatogara so ndikati mainyaba dzachiendai munosvika. It's okay. You don't need to. Handidi kukukresha musoro, handidi kukupa dzungu. It's okay. There is a power in words. Just a simple word. Elisha anoti kuna mambo Naamani wevaSiria enda unogeza kurwizi.
akati iwe ndabva kune marwizi, kwedu kune nzizi dzemarudzi dzine mvura yakawanda, and I've been bathing in my life. What do you mean? Zvikanzi mambo, endai munogeza kupi? Kurwizi. Unoziva here kuti a simple word can transform your life. Just a simple word can transform your life. Not too many, not my statements, not my paragraph. Just a simple word. Rikabva kumurevereri rinounza pfuma. Rikabva kumurevereri riri connected pachigaro chenyasha rinoshandura upenyu. Ndakambobvunzwa muofisi mangu zvikanzi tatopedza here pastor. Tikatachida kuita chifuti. Ndakatoisa hangu makumba angu pamusoro petebho yangu. Ndichimuona achiuya akaberekana nenyoka dzake. Dzimwe dzakaiswa muuromo wemusoro. Asati apinda padhopa pangu ndikati Mwari hakuna nyoka inopinda muno. Yatopinda muchechi ngaifi. Achipinda muofisi mangu. Kanzi baba pandanda kufamba ndichiuya kuno. Ndanzwa muviri wangu wese kurerukirwa. Ndikati chienda hako kumba. Saka ndatopedza. Unoziva here kuti many people want a sign. When zvinhu zvaMwari zvaakuitika, zvimwe zvacho hazvidi sign. Zvimwe zvacho munoziva here kuti vanhu vakaita seana Makandiwana naMagaya tinoti vari kutengesa zvidhina nemabhenguro. Havasi kutitengesera nekuti vanoda, vari kutitengesera nekuti tinovamanikidza. Tisina chatapiwa hatitendi. Tinoda kutanga tapiwa chimwe chinhu kuti tifunge kuti zvakudi zvakufamba. Saka ivo vari kubatsiridza kutenda kwedu. They are not wrong. They just want to make sure that we believe. Muri kunyanira? Kana Mwari vakuita zvinhu, hapasi pese panoitwa zvemutsimba. Things just happen like that. Umwe akandiudza akanzi mufundisi, pese pandoda unoroorwa mari yacho inodisappear. Vanhu vangoti nezwi riri pasi pasi, iripo iyoyi haichadisappear. Touya nayo here, toisa seed here, touya nemvurope yakadi, totarisa kumabvazuva here. It's not necessary. Mabvazuva anga agara aripo uchitambudzika, vakadi kuatarisa. Pano umwe munhu akambondiripota. Pastor havadi basa, vangonditi I will speak a word. Wasaka iwo ungoda kuti ndishande sei? Chimbondibatsira ndiwo unogara munzvimbo dzemweya, unoda kuti ndishande sei? Because I don't need to be serious to pronounce the grace of God. I don't need to be. Kana mweya wangu, kana ndisina zvekutaura handitauri. Unogona kutaura macomposition 7, I don't comment. Kana pasina zvekutaura handitauri. Can I repeat this? Kana pasina zvekutaura handitauri. Kana paine zvekureva ndoreva. Nhasi masikama mangwanani anoda kumbonamatira vanhu. Kune mweya yandoda kuti your life must be smooth. Pane zvimwe zvinhu zvisingafaniri kukuhonda. Kunyanya vanhu vaya vakararama upenyu hunorwadza. I want that guilt conscience to go away. Nambobvunzwa nomwe mwana zvikanzi, Pastor, whenever you pray for me, you don't take time on me. Unongonditurika ruoko. Don't teach me how to do it. I do it the way how it works. And I need to tell you this. Jesu vaishandisa nzira dzakasiyana siyana. Pamwe pacho it's not in power. Pamwe pacho it's not in physical. Do you know kuti sometimes kungoti murevereri anokuda? Kungodiwa so. And you know, there was no way that red car could never be recovered. There was no way. And the red car went away. I wanted to shame the devil. Ndosaka mama siku akatenga mota 2 one day. Why? There is no way that munhu anoshanda neni right hand mashure mangu agonyadziswa. Pamwe pacho Satani anenge asina kunyadzisa uyu, ari kunyadzisa iwewe kuti zvamaendeswa kuSun City madzoka nei.
motatatora. Madhimoni haafaniri kutenderwa kuita zvaanoda, kuti nyika igozofamba ichitaura kuti denga harina simba. Kana uine chakanaka chawaita pamberi paMwari, Satani ngaarege kubvisa magains of your work nekuonererwa. Kana Satani akaonererwa, ngatisimudzei chiyero chekutenda. Vanotenda regerai mamhepo kukunyadzisai. Musatendera mamhepo kuipfuura nekumba kwenyu. Perfect week tichibva kuSuncity, nyama yanga kwaungodonzi hakuna. Ende dai motaya isina kudzoka, mai masuka ofamba netsoka kana masuka ofamba netsoka, nyika inotanga kutaura kuti takambokutaurirai maivepi. Isi takabuda tikaenda, imi muchigerepo dzichapera. Satani ngaarege kujaidzwa. Muri kunzwa ndoedza taura, kana monamata Mwari, namatai Mwari anoita zvinhu. Kuti nyika ikakubvunza kuti unotsanyirei, iti ngatibudei panze tione zviripo. Handei kwatinorara tinoona zviriko. Kana Mwari akanamatwa, ngaadzikise moto. Nyika ngairege kushora zita raMwari. Kune munhu andiri kutaura naye, pandiri kukuturika ruoko, rega kuita munhu anoshorwa nevanhu. Ende usaite muKristu anochinja mazwi ake, kuti tamboti zvinoita, mangwana tozoti nekuti vanhu vanyora chipepa. Mainsurance policies ese yakanyorwa nevanhu. Ende vanhu vese vava vakasikwa naMwari. Muri kuziva ndedzozvanaura. Kana pipe ikavhurwa kunoko, tisingadi mvura tongonoitema kusosuka. Muri kuziva ndedzozvanaura. Ini chinhu wani chandakadzidza chinhu wani. When the devil akaonererwa, tatopa next yekuenda pamberi. Musazotendera Satani kuita zvaanoda. Makambozviona here kuti chechi ino ine tsika yekuti tikashekwa yobva yakura. Tikashekwa yobva yakura. Why? Ndakazvidzidzisa chinhu wani. Satani hafaniri kubudirira. Satani hafaniri kubudirira. Pandakaenda kuchechi kundichinamata this camp, umwe munamato wangu wanga kuti Mwari hakuna munhu anofanira kugara dare nezita rangu akava nerugare. Kana ataura zita rangu ngazvive kwaari sezvaareva. Vacheri vemakuva ngavavigwe. Vagadziri vemheni ngavarohwe nemheni. Vadyi vemazambiringa ngavaite ugugu. Inini ndinofunga kuti hasha dziri pamwoyo pangu ka, munhu akaitisa nhumbu-shanoni ndikatadza kumustopa pakumuitisa, akasamutora ndomuurayisa. Kutaura kuti Mwari uyu adarike apa. Munhu ari kuti zvina Satani mukati. Hazvina kana Satani mukati. Munhu akatozara nemweya. Safira naAnaniasi sevakaenda kumakuva. Munhu waMwari vachitoripo, kwete kure paota chaipo, kuti mauya nayo yese here. Ndiyo yese ga. Mauya nayo yese here. Iwe chinhu chemuKristu ngachipise. Chinhu chemunhu anotenda ngachive nemoto. Kana taana Mwari ngaazviratidze saMwari. Ina handitendi kuti nhumbu hadzibvi, asi ukaitaura kwandiri iripo ichitanga haibvi. Even dumbu racho rikasaita order, ini ndine order. Iro dumbu rako ngariteerere order iri pandiri, because pakaita rima nechiedza chimwe chacho ngachiteerere chimwe. Kuna munhu wekuti uchitaura so, achinamata so, anonamata zviri apologetic, kuti Mwari zvamangoita ndizvozvo. No. He came to take away the sin. He did not come to compromise or to agree with sin. He came to take the shame away from you. Vanhu maleaders vakagara pabhenji, rega kunyadziswa. Unoza pamba chinombozvifunga ndine hasha so, kuti mwana wemunhu anobvisa chegumi, Satani anokwana papi pazvinhu zvangu. Pakarambwa chiloni chebuilding, you know, I didn't share with my wife. Even vakomana vatata vandataura navo every day, I didn't tell them. Rejection yacho ndakagara nayo muinbox mangu. Ndikatanga kuchengetedza foni yangu kuti mai havasaibati. Ndisingadi kuti haidelitiki. Email yacho rejection inoda kuzopiwa reference to. Pese paunofona ndipe reference rejection.
at the same time unofunga kuti munhu anoita pipi apa tamboita machi. Satani murevi wenhema, musazotendera Satani kurivhesa zvambobva kuna Mwari. Regai kuzotendera Satani kurivhesa zvabva kupi kuna Mwari. Mukadzi muShunemi anoti ndakanga ndisina mwana, azofirei iwo Mwari wacho wakambondipa. Unoita kuti mukadzi muShunemi anga ine mukana wekuiga mwana wake. Elisha akudzoka kuti vamakandipa uyai muone paakarara, but ari kuti handina kukumbira mwana, makandipa mwana, pedzisa. Munoita kuti pamwe pacho ukapiwa chinhu naMwari so chinoshekwa, choshekwa. Mozotanga kuimba kuti zvamaronga handirambi Ishe wangu. Pamwe pacho hamuna kurongerwa naMwari, ndiSatani akushekai. Kana Mwari akandipa chimwe chinhu, handichitenderi kuenda, handichitenderi kubva mandiri. Kana Jehovha ambondipa, ndinoita mutsimba. Kune Murevereri, just a word. I don't agree. Don't be upset to the extent of losing it. Ukanga uchida kuona kuti ini ndinotenda, nditaurire kuti even ukaenda kuinterview ukati hauna chavanyora, kana inini ndati basa nderako, it does not change. Iwe kune izvi unotozwa Mwari vachibvunza kuti mapfupa aya angararama here, kureva kuti kune mapfupa akanga asisina kana runda, asi nguva yacho payakakwana akava nenyama akafamba. Mazamu ana Elisa echembere Sara akanzwa izvi akadzoka kuita mhandara. Kuno munhu kuti ndichitaura naye so anofunga kuti izwi ndere kutamba naro. Randiri kutotaura muupenyu hwako, even ikawa 1 minute rine zvarofanira kureva. Iyozvi nhasi musevhisi ino kune vanhu vanofanira kungobvisirwa tumwe tunhu so. Hautorerwi bonasi, haupererwi nebasa, haufirwe, mumwe munhu atofunga kuti vanhu vaya vatanga. Iwe izwi rinorarama. Pano pachechi pano nevakatitenderedza kune vanhu vari kutorarama izwi. Achitodya zvinonaka, achitorarama zvakanaka. There is power in the word. Patiri kumboturikana maoko mangwanani ano, pane hondo dzinofanira kuenda. Kana mabva kumba mine mazuva musingatauridzani, even wacho wasiya kumba asipo, nhasi ndokupa nyasha. Uchaona zvinoitika kumba, nhasi pane zvinoitika. Pauri kubuda muno pane nyasha dzinofanira kuenda. Akauya kuzotireverera. Pane zvinofanira kuitika. Pane zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika muupenyu hwako. Pane zvinofanira kuitika. Ndataura nomwe munhu achindiudza kuti baba ndambobatawo mari yakati. Start to believe it. Pandiri kukuturika maoko, nhasi daunamatira munhu wese, I will be tired, I'm tired, but I need to do it. And I waited for it. Kuno munhu akutonzwa kuneta, ndiigirei ndoda kutanga nemi vana vese veSunday school, kana ndakupedza uyai maimufundisi uyai tishande. Timboita praise and worship, tanga nemi uyai kunotona. Mwari vatiitire zvakanaka. Ruoko rwangu ngarungokuturikawo. Zvingotiitira zvakanaka. Pane hondo dzandiri kuda kurwira kereke, pane hondo dzandiri kuda kurwira vanhu, pane mweya yatinofanira kunyararidza mangwanani ano kuti gore ripere zvakanaka, rinouya ritange zvakanaka. Mwari verugare achitiitira zvakanaka muzita raJesu.